Mangwanani akanaka muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions kuri seikose kwamungava muri kumativi mana enyika. Kune avo vanenge vachitumidzira secrets avo ku Facebook, please do not delete because akawanda messages acho ariko. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: hanzi mukoma takakinditsa munhu too bad. Inini nakolesi pangu Mushure Mekunge tazozviona kuti no man, we do not hate each other, but murume ndiye nunzva tunzva. Zvakaitika ndezvekudai mukoma, ndakatanga kudanana navo baba ava ndisingazvizivi kuti vainge vaine mukadzi, kungotaurawo hangu. But kana ukatanga kudanana nemurume anenge aine mari yakawanda kudaro, it's obvious kuti kunenge kutori nemukadzi kana kuti girlfriend. Saka ndainge ndisitori ndakana basa nazvo kana kubata foni yavo kuti ndinge ndichita research ndione kuti vane mukadzi here kana kuti havana, because ndaitya heartbreak. Plus vainge vachindichengeta, ndaingoti as long as vachindichengeta hazvina basa. Saka kulezi vakazozviziva apo pandainge ndatova nepamuviri kuti kuna hama inini tikatanga kunetsana zvaikonzereswa zvekare nemahormones, because mimba yainge ichida baba vayo at all the times. Saka ndairwa shanje dzekuti ndava kuziva kuti we have to share our husband. By then ndainge ndakatoendeswa kumusha for my introductions. Saka takatanga kunetsana too bad inini nakulezi kuda kwe about 2 years, zvekuti dai kwainzi kwainge kuine ainge akazvifunga akatoenda kun'anga kuti unokuvadzisa umwe munhu. But one day ndakazoti ndakagara pasi ndikati but why is it gulezi vachindituka nezvimwe zvavanenge vasingafaniri kuti vange vachizviziva, like anenge ari secrets pakati pangu nemurume. Ivo kusaidi kwavo zvaitovanetsa kuti pakuzonotukana navo ndaivaudza zvimwe zvemuimba yavo yemukati, saka zvaitovadyawo mwoyo. Saka takazongowanawo access yekutaura tose, because murume ainge akangwara akati handidi kuti munge muchizotaura mose, because mose muri vaviri hamuna kukwana, munongogara muchingotukana. Izvo shasha zvayaiita aiti kana aineni anenge achinyeya amai guru, kana aenda kumba obva achizotanga kundinyeya inini asingadi kuti tinge tichiwirirana, because ainge atova nemagirlfriend. Saka aida kungoramba achingowana chete vakadzi vekuwanda. Zvatakazoita mukoma ndezvekudai takabva tachizotsvaka vakomana vekumusha vanoita zvekuba. Vakabva vachizomutevera nerimwe zuva ainge atori kumba kwaamai guru, ndivo vainge vari paduty. Akabuda achiti ari kuendesa motikari kukawash, ndokubva vachizouya kumba kwangu for the first time. Ndokubva tatopinda mumotikari, but ndakaita zvekukumbira muvakidzani wangu motikari. Ndokubva tatanga kutevera murume akaenda pakawash. Achingonobuda chete pakawash ndokubva atomiswa nevakomana vakatopinda mumotikari make vakatomunongedzera zvipfuti zvainge zviri zvimatoy gun. Ndokubva vachizomuisa chisaga kumeso kwake kuitira kuti asazoziva kuti ainge ava kuendeswa kupi. Akaendeswa kune imwe imba imo muno muJoburg. Ndokubva tachizoti tasvika paya ainge akatosungirirwa pacheya, uye takabva tachizopiwa zvimamask, tikapiwa neiya yavanoti miswe yemvuu, tikatanga kurakasha munhu. Takamurova mukoma, bitterness yose iya yatainge tiinayo takaipedzera pamunhu. Aiwa takakinditsa munhu. Ndokubva vachizomutora vakaenda vakanomudhampa kuN1. Havana kana chavakamutorera. Kubva ipapo inini nakulezi takazotanga kuwirirana zvisingaite. Iwo hamene kuti chii chakaitika, zvimwe kuda kurohwa nekumurova kwatakaita. Akabva achizova munhu ari bong, akabva achizoenda nesu kumusha, akabva achizonodaidza hama dzake dzose. Dare remumusha rikagarwa, kwava kubva achizotikumbira ruregerero pane zvose izvo zvaainge achiita. Shuwa ungati iwewe uine barika utanga kuita makuwa. Hazviitika, vanhu vanosvika pakuurayana. Saka ndiyo secret yangu iripo pakati pangu
nakulezi vangu haazvizivi, uye zvekare takazotoita chisungo chekuti munhu tinotofanira kutoti tinge tichitomubira mari nekumudya mari. Too bad tinokwanisa kana kungoronga zvandinenge ndaronga nakulezi ndotomunyepera kuti ndiri kuda kana 60,000. mari iyoyo inenge ichiita sekunge ine urongwa huri very important zvekuti ndinenge ndichitogara ndiri mumamudu. Kana ndikapiwa mari iyoyo tinobva taita half nakulezi 30-30. ivovo kana vakapiwa ingava iri 20 yavanenge vamubira kana kupiwa tinobva taita half. Murume uyu akatishungurudza mani kwe2 years achingoita makuhwa ake iwapo. Takabva tamubhana tikati kana tikangoona muine zvimafone number zvetumwe tuvasikana uchatiziva. Ndiye ava kutoita sekunge muranda wedu because takabatana ende takaita chisungo chekuti hatiri kana kuona rukumbo rwekamwe kamukadzi pamba. Mabusinesses ose ndakabva ndachizongwadza gulezi because mabusinesses ose ainge ari muzita remurume. Baba ava vainge vakangwara tsotsi chairo. Ndakabva ndachizongwadza gulezi ndikati mabusiness ari muno nemabusiness ari kumusha tinofanira kuti tinge tichiitwa madirectors. Iye murume mashares akawanda anomadii, akatangira mabusiness isusu nevana vedu. Saka takabva tachizomumanikidza kuti makampani ose ari 3 vainge vagara vainawo munomu gulezi vakawana mashares akawanda kundidarika, then ininiwo ndikawanawo mashares akati kwirirei kudarika avo baba ava ekumusha. Zvekare tikabva tachizoti tinoda kuti ange achizova mumazita medu tiri vaviri, inini nakulezi manext of kin vari vana vedu. Munhu akaita sei anoita unhu hwechibrandaya. Zvagara baba vake vakabva kuMalawi. Hatikunzwisisi tovana chimwene. Kana ukakaregerera unorarama uri mubitterness. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mainini avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu, hanzi ndo secret yedu iyoyo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyomukoma, do not share my real name with anyone because izita rangu nesurname my real account. But nyaya ndoudza pano ndeyekuti I can't sleep every night. Ndatova nedambudziko rekuti kana ndikarara pandinomuka ndinotomboita dzungu. Saka makuseni oga mudzimai wangu anotonotora towel rinenge rakanyorova then obva atondiisa pachest pangu apa. Handichanzwisisi kuti ndine high blood pressure kana kuti chii chiri kuitika kwandiri because kana ndikaenda kuchipatara ndinongonzi zvose zviri right, handina kana dambudziko. Saka zvakaitika mukoma ndezvekudai ndikangoti ndine depression nekuda kwekufa kwakaita best friend yangu uyo akafira kuCanada. Shungu dzake dzainge dziri dzekuti ainge achida kuti ange achizovigirwa muno mumuzimu, but repatriation yakaramba zvose izvozvo akazovigirwako kuCanada. Saka ndinotombomurota achiti mweya wangu hauna kuzorora nekuda kwezvawakaita. I wish dai ndisina kumbogara ndakaita get involved mubusiness rake, because when I got involved in his business ndo pandakazofungawo zano rekuti ndinge ndichipfumira paari nekuda kwekusawirirana kwainge kwaitika. Iye ainge asingazvizivi, but ndainge ndatova neresentment towards him because ainge akatanga akandiita manager wake wesupermarket ainge akavhura kunoku. Saka yainge iine supermarket uye zvekare it was also a warehouse zvekare because ainge achida kutanga his own brand. Saka aitenga ringava riri rice airiita import even from India in bulk. Saka aiti kana aita
ma-imports ake iwawo in bulk, then everything was being repackaged. Warehouse yainge iriko kumasasa uko. Saka ainge akamboshandira inonzi Tiger Brands apo pa ainge achiri ku South Africa. Ainge ava kushandisa experience iyoyo, saka aida kuti ange achizova nekampani yakakura saizvozvo. Aiva munhu ainge ari bom, takatokura tose in the same street and we struggled together. Paakatoenda ku South Africa akatoti handei tose ndikaramba, then ndokubva achizoenda ku Canada as a refugee. He was not a greedy person, ainge atori munhu ainge ari bo, aida kubatsira everyone. Saka pa akazoti aita settle down in Canada, that was when he decided to open that business in Zim asipo pa ground. Akati zvema groceries, my basic supplies, it was nothing that was fancy, because he trusted me. Akaba anditi iwewe ndiwe uchazoita manager wangu, ndikati hapana chakaipa. We then started working together ndiri manager. Saka ndainge ndichitoshanda sekunge I was the business owner, because ndainge ndisingadi kuona business iri richidona kudzoka muvhu. Saka dzimwe nguva ndainge ndisingarari, driving between Avondale ndichienda kumasasa ndichinocheka kuti is everything okay. Taiva tiine vakomana vamwe vaishanda night shift packaging as well. Saka dzimwe nguva paimboitika ma-issues ekuti vaipota vachiburitsa rice mumasaga vachiritengesa, so I had to make sure kuti dzimwe nguva ndinongokaruka ndatosvika paground ndichiona kuti what is going on. Saka mari ainge achindipa mukoma akatanga achindipa ma350 andikakomplaina ndikati mari ishoma, kwava kubva achizondiwedzera $100, which means kuti pamwedzi ndainge ndava kupiwa 450. Ndakakompea ndikaona kuti basa raainge akandisiisa nebasa iro raainge achida kuti ndige ndichiita zvainge zvisingaenderani, even though kubasa kwangu ndaipiwa ma250, but ndaitongoshanda kubvawo kumakuseni kuma9 ndochaisawo kuma4 ndotoenda kumba kwangu. But now I was running a company. I expected kuti ange achindipawo at least kutangira pa $1,500, because ndainge ndatova sort of like the owner of that company. Takanetsana then ndokubva ndachizo ngosiyawo hangu basa, but ndakazosiya basa Mushure Mekunge ndamushandira kwe about 10 months. Pandakaona kuti business rake ndava stable, ndichimushandira kudaro ndainge ndichiseva mari. Taiva tino tuma businesses twedu inini na madam ndiwo mabusiness awo ainge achitibatsira pama bills and everything, then mari yesalary ndainge ndichingoisa paside. After 10 months ndakabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achindipawo mari, because kwainge kuine urongwa kumusha hwainge huchida mari. Kwava kubva achizondipa mari iyoyo nemari yandainge ndakaunganidza yainge yakawanda, ndokubva ndachizotanga business. Ndatanga business worangu ndakatoritanga with a reason yekuti ndinge ndichizomudya mari mubusiness rake. Saka iye akabva ati handichina umwe munhu wandinokwanisa kutrusta. He started running his business on WhatsApp. Saka zvaaiita aiti, let's say kana kuri kunzi anenge achida ma-packaging plastics, ndini ndainge ndava kumusupplier ma-plastics iwawo, because ndakabva ndachizoita take over kamwe kacompany uko kwatainge tichienda tichinonotenga ma-packaging plastics awo ataizoisa ma-products edu anenge atori printed nechikare. Saka ndakabva ndachizotanga kutaura nevamwe vaitawo zveprinting, ndainoprintirwa ma-plastics, then ndobva ndachizomatengesera best friend yangu. Iyewo akaona kuti painge pasina chainge chakaipa, and mind you ndakameka sure kuti pavanhu vose avo vaidhila naye hakuna kana ainge aine direct access kwaari. Ndainge ndisingamupi kana ma-phone numbers, ndini ndainge ndiri the middle guy, ndiko kudya kwandainge ndichida kuti ndinge ndichiita. So I made sure kuti haana ma-phone numbers aanombofa akawana of any supplier that was supplying him in the business. Even vanhu vaitouya kana ve-pest control chaivo ainge asitomborina kana ma-phone numbers. Kunyangwe vana makanika vaigadzira motikari dzake dzaainge akatenga
ndainge ndisingatodi kumupa kana phone numbers because ndaida kuti ndirambe ndingori the middle guy, ndiko kudya kwandainge ndichazoita. Saka aiti kana akapresa order pa WhatsApp achiti kuri kudiwa for an example 20 plastic bags of Millie Mill chakati nechakati. Since I was on the ground and I knew the real prices and ndaizviziva kuti kana ndikawedzeredza ma prices he could not verify anything. At first I added small amounts, my $2 here, my $5 there. I told myself kuti anditi ari ku Canada ane mari. Nikangoti that lie destroyed everything. So I had so much greed and ndainge ndisingazivi kuti greed can grow very fast like that. Soon after that mukoma ndakatanga kuita overcharge everything. Apa umwe wangu uyu wandainge ndava kuita overcharge bag chairo rimwe chete rainge richifana kuti ringe richiita for an example $10 we would charge $18. Kana kuri kunzi transport kana ichikosta $20 isusu pama invoice tainyora $50. When prices went down we never told him. I even created my fake receipts kunyangwe vana makanika ndaivaudza kuti pama invoices avo vange vachinyora an overcharge then ndobva ndavapa mari inenge iri pazasi. Saka aiti kana akabvunza anything ndaibva ndachizoti zimu zvinhu zvakaoma zvekudaro, prices are very crazy kuno kune kuda kwekuti currency yedu yakadhakwa. And he believed me because iye aingova neidea iya yekuti Zimbabwe zvinhu zvakaoma, ma prices anongochinja each and every minute. Saka he always ended with my messages like, thanks my brother, God bless you. Dai wanga usiri iwewe business rangu ringadai risiri kutorana zvakanaka. Profit aiita profit, but in the long run his shop was becoming expensive and expensive because aisazviziva kuti chii chiri kuitika paground. And I made sure kuti hama dzake dzose he was never going to involve any of his relative mu business. Ndaishoropodza hama dzake, akatombotora mamwe madzisekuru ake kuti vange vachishanda kuma supermarket vamwe kuma warehouse. Ndikatanga kucreata madrama nema stories kuzosvika achizodzinga madzisekuru ake. Of course vainge vachibawo merchandise vachinotengesera vanhu kumbare uko, ende ndikabva ndachizovatora mapictures nemavideos, but zvandaitoita zvainge zviri more than izvo zvainge zvichiitwa nehama dzake. We saw the money. Mukoma ndakasvika pakutenga stand pano patigere nemudzimai wangu, ndakaitenga stand iyoyo nekukasika, uye zvekare ndakatotanga kutosupply mamwe mabusinesses. Handina kunge ndakaziva kuti zvandainge ndichiita ndainge ndichirwira ranguwo business, but ndichiparadza business refriend yangu, and it was eating him alive. And iye akange ari munhu uya wekuti kana zvinhu zvikasafamba aingotumidzira mari, pumping more money into the business. Zvakatanga kucreatawo maproblems mumarriage yake kuCanada ikoko. Meanwhile my business was very successful, his business was struggling. Ainge asinganzwisisi kuti sei maprofits ake ainge asingachameki sense. Akatanga kuita stress, akatanga kunditumidzira ma voice notes achindiudza kuti zvinhu hazvisi kumufambira zvakanaka, business rainge rava kumupa stress. Apa ainge ava kungoda mari dzaainge akaita invest into the business back dzingadzoka mari dzakadaro. Nekuda kwekuti ndainge ndatobatwa nemweya wakaipa, ndakamuudza kuti ainge achiinvesta even more. Kutaura chokwadi, mari yaakaita invest more into the business ndiyo mari yakazondibatsira kuti ndinge ndichizotenga mushini. Ndakatoenda kuChina nemudzimai wangu, and maybe ndo zvimwe zvakamubata izvozvo kuti aitoonawo pamastatus tichitozviposta nevakadzi vedu tichitoenda kuChina. Takanotaura na direct supplier wekuChina tikatenga mushini. Mushini uyu takautenga neprofit yatakaita pa 3 months idzo dzatakaitira packaging for my best friend after the investment, because ipapo mukomanashi ndakamudya mari yakawanda kwazvo through overcharging each and every
little item. Saka mari iyoyo haina kutirwadza nemudzimai tikaenda kuChina tikanotenga mushini wedu wekupackager and printing, and then we came back. As I am speaking with you right now, takazotobata ma-contract even nema big supermarket. Takatombobata ma-contract neChoppies, that supermarket. But zvose izvi zvakabva pa business rebest friend yangu. Saka instead of stopping mukoma, even though paakanditumidzira message yekuti ndiri kubva kuna chiremba, my doctor said that my BP is high. I remember that message very clearly, but ndakaramba ndichingomuita overcharge, and that is the part that prove kuti I am a heartless person. One day I sent him an invoice as always. He replied late than nothing. Later his wife then called me and told me kuti ainge adona ari kubasa. 2 days later he passed away. High blood pressure, stress related complications. Mukoma ipapo pandakanzwa kuti ainge afa. You know, naturally I did not blame myself. Asi ndakangoti he is a bad businessman, akatadza kurana business rake. But chokwadi ndechekuti inini ndainge ndagara ndiine ma-intentions ekuti ndinge ndichizopfuma paari. So he was buried kuCanada ikoko, and soon after that ndopa ndakatanga kurota. Ndaiwanzokurota dzimwe nguva ndiri mumuti, but ndichishaya pekuburuka napo. Ndaizoti kana ndaburuka dzimwe nguva ndaiona nyoka dzakawanda, ndichishaya kana pekutsika. Nyoka idzodzo dzose dzichida kundiruma. Ndakazomuona one day live, ainge ari masikati. Ndakange ndichingobva kumba ndichiti ndiri kuenda kutown, pani zvandainge ndichida kunotenga. Ndopa ndakaona munhu akamira pakati peroad. Ndakatopotsa ndaita accident. Ainge akamira muhighway ari pakati peroad, vhiri remotikari rikaputika. The lucky part about it is that I was not overspeeding. Dai kwanga kuri kunzi ndainge ndichimhanya sekumhanya kwandaigara ndichiita before that incident, mukoma ndingadai ndakafira paspot. Vhiri rakaputika raiva riri reku right, and thanks God ndakakwanisa kumisa motikari zvakanaka, but I panicked. Pandakangomuona vhiri richiputika akabva atonyangarika. Kubva zuva iroro kusvika pari nhasi ndinogara ndichingomurota, but pose pandinomurota haana kana chaanenge achimbotaura, anenge akangonyarara. Ndizvo zvandakaita. Ndini umwe wevamwe vakaitirawo mabest friends avo utsinye mubusiness. Handina peace muupenyu hwangu nekuda kwenyaya iyi. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi don't assume kuti ihama yangu saka business haafi akandiitira utsinye. Hanzi tose tiri pakutsvaka mari, and vakati ivo do not run everything on WhatsApp when you are starting your business from abroad, nekuti vanhu vanotopfumira pauri. Yo zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section. Kana kuri kunziwo wakamboitawo izvozvo zveWhatsApp business management, which manage a business pa WhatsApp, you can also bring your confession, and then we can share it panapa pa platform pedu. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Handinawo zororo mumwoyo mangu zvekare nemumweya. Ndiri mudzimai, ndine makore 47 years ekuberekwa. Ndiri kugara muno muSouth Africa, but so far pavarume vose 5 avo vandafambidzana navo kubva ndichiri kuZimu ndichizoya kunoko, vose vakafa rufu vachiita zvekubayiwa nemapanga, nekuda kwekuti ndiri kutevererwa nemweya wengozi. Ngozi iyi mukoma
yakatanga kunditeverera. Mushure mekunge ndaona umwe murume achibayiwa nemapanga. Murume uyu ainge andikecha usiku ihwohwo, saka ndaifamba nembavha zvekare nevanhu vaita zvechikorokoza. Izvi zvekutengesa muviri wangu ndakazvitanga ndichiri ne19 years. Mushure mekunge baba vangu vashayika, amai vainge vachirwara, uye zvekare ndainge ndiine vanin'ina vainge vachida kuchengetwa, saka ndakamboedza kutsvaka basa ndikariwana rehumade. Saka ndakati ndatanga kushanda as a maid. Baba vepamba pandainge ndichigara ipapo vainge vava kupota vachipinda muspare bedroom vachirara neni. Saka pamba pandainge ndichishanda painge pari padhuze nepabhawa, saka ndakazotanga kuenda kubhawa, uye zvekare ndikatanga kupinda mumatruck stop ndichikechwa ndikazosiya basa. Ndaiti kana kuri kunzi ndikaenda patruck stop ndikakechwa nadriver wetruck oenda neni kwaMutare, ndobva ndanosiyira vanin'ina vangu kana kuti amai vauya kuzotora magrosari, ndotodarikira ndotoenda kana kuZambia, kunyange ndainge ndisati ndava nepassport. Ndozvandainge ndichiita. Ndakazotanga kuwirirana neumwe murume uyo aita zvekutenga madiamonds. Ndainge ndichienda naye. Murume uyo mukoma raitova bhinya, akatondiudza kuti ainge aine vanhu vatatu avo vaainge akauraya kuti ange achizosvika pakuita mari. Vainge vari vemusyndicate ravainge vakatanga vari pamwe chete, saka vakazoda kuzoita hundyire vachida kuzotengesa maemeralds aanoti ainge akazadza mujagi, vasingadi kuti vange vachizomupawo mari ndokubva achizoronga akabva achizovauraya. Saka aitovawo munhu aitoteverwa nemhepo. Akazobva maMutare akazova based muHarare. Murume uyu aindida, even though ndainge ndichiita zvekutengesa muviri wangu. Aisada kundiona ndichikechwa neumwe murume. Saka zuva iroro mukomanashi ainge atori nerimwe hure iro raainge ainaro, saka ndakati ndaona kuti ane munhu wake waainaye, ndokubva ndachizokechwa neumwe murume. Maybe he was around 25 or so. Aitovawo mukorokoza. Chakamuurayisa ainge akadhakwa, saka takati takagara tose. Vakauya vakatombomupa warning, then ndokubva ndachizobva paainge ari, because ndaitya kuti vaikwanisa kuzomurova. Iyewo nekuda kwekuti ainge andinwisa doro, akatanga kunetsana neni achiti chindipa 1 round at least ndigutsikane nemari yangu yawadya. Ndikabva ndamuti achibuda panze ndongokupa 1 short time. Saka paakabuda panze zvainge zviri mumaziso meboyfriend yangu. Pandakamutevera ndo pandakazoona munhu ainge atobatwa kola. Vakamukanda mukombi, neniwo vakanditi ndinge ndichipinda mukombi. Takadriva mukoma tikabva tachizoenda kumazowe uko kwavakanomuurayira kumazowe ikoko. Mushure mekunge vamuuraya, ropa rake vakabva vachizoriisa mune rimwe gomba rakazotanga kubuda mari yakawanda. Mutumbi wake handizivi kuti vakazoenda nawo kupi, because vamwe vakomana avo vaishandira boyfriend yangu takavasiya variko kumakomba. Izvi zvakaitwa usiku. Kubva ipapo mukoma ndikangoti kusvika pari nhasi ndinoti kana ndikangodanana nemunhurume, munhu iyeye anobva achizongourawa. Murume wekutanga wandakadanana naye muno muSouth Africa ndiye ega ainge ari munhu asinganwi doro, but one day akangoenda kutavern ndokubva atongononwa doro akatopondwa musi iwoyo, zvekuti ndava kutotya kutopinda mumarelationships nevana vevanhu nekuti ndinokwanisa kuzourayisa munhu iyeye uyu wandinenge ndichifambidzana naye. Ndakamboedza kufamba mudzin'anga dzakasiyana-siyana ndikatombotengeserwa mafone numbers panapa paYouTube, asi zvazvakabatsira hapana. Kana mukaposta nyaya yangu mozondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vanzvadzi vedu avo vanoti vaita zvekutengesa muviri wavo. Let us try to speak with our dear sister mucomment section. Hanzi ndakatengeserwa manumbers mamwe awo eimwe n'anga, but hanzi hapana kana chakachinja. Ndakanzi nditenge mucheka wered wandinorara ndakafuka, but hanzi zvakabva zvatoita worse kuita sekunge ndakatodena mago. Vanoti ivo pavakanzi chiuya kumatare tipedzerane, vakati ndakaona kuti mari dzainge dzichidiwa dzakawandisa. Hanzi painge pachidiwa $7,000 kuti mweya wacho unge uchibviswa pandiri. Saka vakati ndakaona kuti handina kwandaikwanisa kuti ndinge ndichiiwana mari iyoyo. Ngatitaurei navo mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Muepisode iri kutevera ndichaedza kuti ndinge ndichikava mamessages awo akawanda ariko kuFacebook, so that vamwe vakatumidzira mamessages avo vasazomadelita vachiti maconfessions edu haasi kuverengwa.